una baby ukurambara uchibaya baya phone apo ndandauya kuti tinyatsotaurirana kuti ona wakandinyadzisa wona wakandisiya ndiri mu restaurant changu ndopenga ndikandotadza dei kubaya baya phone yangu ndakati kutsamwe ha wai unombodza zvakaitika kwandiri here musiwa ndungoda ngobhabha oga zvako I'm even angry at you ogotsamwe nini ndatotsamwe rewe unozoenda kai fenda ndichenda ku toilet kuya kuya after one siya ndine chikafu pa table after one siya ndine chikafu pa table you never followed up around your phone era kani phone rewe iyo unditsamwira utonditsamwira uri wakabuda wo iyo wakauone kwa uchibuda nembinga yawo na dewe inga long ndinga ndiona kupi nai mbinga ipi oh wautere unotere nini unotere dewe chita zva dewe all right chitodana na dewe because ai, it's man, it's dewe ndo unoterera aiwa ndisimboti nini dewe ndoterera dewe saka don't accuse why kuti ndakaendepi asona ka baby boka disappear don't even know what happened to ndakafenda mu toilet ndichifamba baby ndakango fenda ndibva ndatona ne ambulance ndatozomuka ndava kuchipatara ini ah but ikanda ndadzotanzwa aiwa ambinga yekuita sei yacho nayo ndo ndakatotsamwa so ndipona kuti nini newe kana zvichiramba ka usatere zvadewe ita zvangu kana kutoita zvadewe kuda kuita zvani ndoda zvako baby yangu sachizviratidza kana zviratidza kuti unoda nezvangu I'm so sorry baby ah zvino musadaro so I'm so sorry baby ndasinomboya usoro wangu oh right kuda chiyo right right I'm just get me some water baby ndasamuya kuda mvura I or room temperature kana so let me finish no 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 let me take you still water for my baby Tino Gidza ndoda kuti baby tite monera pamwe chuma chemuzukuru tsvaka chipanga chinga chekenyama ndoda kutsvaga sadza kumba kwenyu iwe uri mudzimai wangu ndiri baba wevana vako Gidza ndo matsope ndoda kusvika ipapo Ndini yakanaka iyi. Chokwadi nyangwe. Zviriko here izvi? Saka ugidza wakatobvuma kufamba ndikatoka kuti kakaenda kuchipatara. Yoga, unoziva idza ka. Jani chaparadza ushamwari. Ah, tisatombora munhu akapusa vanhu vangu. Ewe, iwe unomada kufutsa nokuti penyu. Saka kuti ndiri zibaba remakosi. Wakapusa iwe wakapata iwe. Unona tichi iradikudze ivo waitonyepa munhu angaritorwara zvichokwazi atondiratidza zvese aitorwara munhu urunzwisisa saka ipo papa ndatokuprobhima hakuna kusika wanazei ndatokuprobhima ah Gidza unopenga iyo iyo unofanira kuibhora mupenyu kuinda kwaza une heyo pano panyika iyo kuinda watoproposa ndaproposa kana next week iyo zvikadai dai anambu yatatowira na madates kumukadzi ari kumba ah izo ndiwo kunotaura zvako izvo ndiwe ah vadi kutaura chokwadi cheko chaikuka mukadzi uya zvasvitsa hadzikane kuchechi hauye kuchechi alright ende vanhu kurora chero chero mombe yekwani yakabviswa mbako yakabviswa namda alright kuruzona saka aya hapana hapana hatina kuchato kuchechi saka hapana hapana okay ndinomura brother kuchechi ndosaka ite kwa brada uchapara nokuziya kuchechi Gidza Gidza saka yoka zvandoda kuti ita ka ndotondorongera timu remacheya because of covid 19 vashoma saka ndotondorongera timu remacheya ndiyochatsvaga kuti mc pa mc pane kamburasi anaka mugonaona kukaika anotita tamba tamba kaika kuti ukaunzi kaita mc saka ndichange chikukonera ndichikudza kuti tozvironga sa mutaka ayo hai Gidza hai kana maita kuti kwati kangaisa tendereka Ama yani ndinzani ndinzani. Ashuwe. Kaka nani. Ah, alright, saka zvandakuita ka ndira kumhanya chi. Angati semunhu asinzwa zvakanaka ndirano mubikira nekuita sei. Hai bookits. Alright, tika. Ubata chama. Bata, bata, bata. Kanyona ndakabara kudai mana iwe. Sani chore. Noma kosa. Chine basa rezvo ude kwandisa. I've been trying to get hold of you. Kuti uite ineni naiwe. Kuti udi ineni ukude. Wasaka watondikangana. Ah ndati kukangana weni. What is that? Iringa. Ndikuchata. Oh, so when did this happen? It doesn't matter when it happened. But you know, you're just a playboy. What can I do with a playboy? No, baby, I was planning a trip for husband. A trip to do what? To Bahamas. Ay, Osha, you are delaying me. I'm in a hurry. Yes, I'm in a hurry. Tokyo ra nini? Zvakatovharana so. Seriously?